pakati pekuchema Comrade Blessed Rune Sugeza ipapo tine zvakawanda zvatichaona nezvatichanzwa nekuti nezuro President Emmerson Mnangagwa vakabuda munyika yeZimbabwe vachienda kuAddis Ababa. Vanedza vari kufambira ikoko ende asi zvakakosha kungogara tangozivisana kuti President Emmerson Mnangagwa is now in Addis Ababa, Ethiopia, for the African Union's 39th ordinary session of the Assembly of Heads of States and Government. He was received at Bole International Airport by Ethiopian Minister of Innovation and Technology, Honorable Belete Mola Getam. Asi vasvika kudaro munhu akasara ari acting president munyika yeZimbabwe ndi vice president Constantino Chiwenga. Ndosaka tati panguva ino yekuchema Comrade Geza tine zvakawanda zvatichanzwa nezvatichaona nekuti muri yeZimbabwe iri kuchema kuti matadzanei kudeclare Comrade Rune Sugeza a national hero. Ndo zviri kudiwa kwete a liberation hero, vari kuti a national hero. Asi panguva dzese idzi pane zvinhu zvakawanda zvakanga zviri kutaurika nekuti paimbofamba makunga kunyanya imo muZANU-PF vachiti zvoni vaGeza vari kushandiswa navaChiwenga. Ndo nyaya yainyanyisa kunetsa ichitaurwa nana Christopher Mutsvango, asi vanhu vakanga vasina information yakakwana, vanhu vanga vasina ruzivo rwezvinhu zvavaitaura. Kwaingova kungofungidzira kuti kana munhu achinge achitaura ndiani angangodai akamubheka, kana munhu achinge achitaura matauriro iwaya ndiani akangodai ari pakushanda naye. Asi nekuti ivo vaGeza vaibuda vachitaura vachiti isusu tinoda kuti vaChiwenga vambopinda vambotongawo. Asi mumazuva mashoma asara adarika iwaya tiri kuona kuti vaChiwenga vakavharirwa musuwo wekuti vange vachizokwanisa kuqualify for mapositions iwayo ekuti vange vachipinda pahupresident kubudikidza nema-amendments aiitwa. Ayo ma-amendments anotaura kuti zvoni kana president anenge aripo achinge abva hazvireve kuti vice president ndiye anosara ave automatic. Saka vari kuchinja voti tinoda kuti tinge tosarudza watinenge tichida isusu tega. Ndo imwe mutemo yanganga yavepo iri kuiswa iko zvinezvi inova mutemo iri kuvhiringidza nekutemesa musoro zvakanyanya. Handizivo kuti mutemo iyoyi kwaichaperera zvichanyatsoperera kupi nekuti zvimwe zvinhu zviri kutemesa musoro zvakanyanya. Asi panguva iyi zvamuchazoitawo neinformation iyoyo handizivi kuti ndezvipi nekuti inini ndangoona zviri zvinhu zvakakosha kungokuzivisai nekungokuudzai kuti chii chingange chiri kuitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Kazhinji tinotaura zvinhu zvakaita seizvi zvinenge zvichiitika munyika kuti imi muzoziva musazovhunduke kuitira mukaona zvimwe zvinhu zvaakuitika. Asiwo vamwe vari kuti inongongodaro iri trepiwo zvekare yekuti vanonyatsoziva zvavo kuti pamazuva iwaya ekufa kwaComrade Geza sinzi vari vanhu vekuti vari kutamba tsoro dzavo vobva vasiya vaChiwenga. Vanenge vachida kuona kuti vachaita zvekuita sei, vachakwanisa here kumudeclare Geza wacho a national hero iyo pachavo nekuti ndo vanenge vari acting president. Zvese zvinhu zvakaita seizvozvo ndo vanenge varipo pakugara pasi even nechimwe chikwata chinenge chiripo chavanoshanda nacho pakudeclare munhu kuti uita kumuita national hero kana kuti vachangoignorawo zvakadaro. Sinzi pagarawo pane rimwe runyerekupo ronga riripo rokuti kosei akaignora Geza kusvika Geza asvika pakuurawa. Ndo imwe mashoko anga ari kunetsa ari kutenderera zvakanyanya. Handizivo kuti iyi ichaperera kupi muri yeZimbabwe, asi chakakosha ndechekuti ndatogara ndakuzivisai zvinhu zvinenge zviripo so that imimiwo zvamuchazoita neinformation iyo handizive. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Semazuva ese kune vachanga vasvika vari first time garai masubscribe pachannel ineyi toramba tichikuzivisai manews updates ezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yekwedu.